Pane chitiko chinoshamisa chavhundutsa vanhu panoonekwa kuti vakomana masoja epresidential guard vanosangana netsaona. Aiwa, vanhu vashamisika vanyatsa kuona kuti aiwa vamwe vanhu vakwanisa kumboganza zvavo kana zviri zvakanaka kwavari, but at the end of the day vanhu vanoacusa kana kutambudza ndo vanhu vanozongovabatsira. Saka mina mashuku anobuda nyogo panapa ndobva subscribe like turn on the bell icon. Tipinda pahendo yemajarajara anoposta this video ramuri kuona ratesa mapictures muchiona vanhu vakaungana onyera chiti member of the presidential guard involved in a nasty accident. Not even one of the helicopters sourced from Russia showed up, very sad. Vanoenderamira shoma pictures muchiona this vehicle yepresidential guard yamuri kuona kuti aiwa kumberi iratidza kuti aiwa yatodhumana ameno kuti yadhuma another vehicle here kana kuti yacollide pane mumwe muti, we never know. Toona matires ngataza maback tires aratidza kuti aiwa pane mumwe back tire inenge raponja ratiri kuona kuti aiwa this accident was very nasty. Panapa toona rimwe another picture ramuri kuona kuti aiwa mamwe masoja atotakurwa nelori yamuri kuona kuti tiza local lori yamuri kuona kuti aiwa atotakura masoja iwayo. Muchiona mamembers of the community vaiva moziva kuti vanosuppressiwa ne the same people ndo vatovabetsera vaisa mulori vakufamba vachienda navo. Toona kuti vari kuyachikomenda vachiti hapana kana any ambulance kana any helicopter yauya ikakwanisa kuti vafonerwe vaive vatakure vakomana vepresidential guard kuti vanosika immediate treatment. Mashoko anobuda nyogwa panapa nevakomana nemajarajaros vatoona kuti aiwa this issue iri very touching, muchiona kuti aiwa vakomana ava vanoziva kuti vanoprotecta mutungamiri wenyika vachiinvolvwa in an accident. Tudze mafunguro enyu muri kudiva musoro pechitiko ichi. Mina comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.